Kufara magari. Ini ndikufara zvangu. Nyaya yangu nayo panapa ndekuti kukwira kwakaita fuel nokukwira kwakaita chingwa zviri kukuafecta iwe sei? Zvinhu zvakatooma maiguru pakuti munotaura kuti chingwa chakwira, fuel yakwira, isusu tinofamba hawo. Chingwa chakuita dola nemabhondi kumberi, fuel yacho yakwira, yakuita sei? Apa imimi mune muchitaura kuti zuku redu isusu tinorikwira 220 bondi kuenda kumba, rakakwira right. Saka ini ndikushauza kuti imimi kana makadzikisa apa isusu matarifs ese aya isusu tinozoagona kuaguma sei. Zvaiva zvikutotinetsa pakuti especially pachingwa apa vana havachatotizivi, takutongobika chimoto. But chinotinetsa nje kuti witi yacho yakazara muno munyika. Saka chiri kunetsa chii chekuti isusu zvinhu zvinozokwira. Asi doro hayo, doro musakwidzi. Kukwira kwakaita zvinhu kuri kuti afecta zvakanyanya. Kusiri kwefuel chete nechingwa chete. Pakangokwira chingwa nepakakwira fuel zvinhu zvese zvakabva zvakwira. Kana wane transport vakabva tongoti hatitakure maprice echingwa. Nekuti varungotero kukwira kukuitawo zvinhu. Vakabva vakwidzawo zvinhu, transport yakabva yakwira vachiti isusu hatingatakure mari dzechingwa, fuel yakwira. Saka kukwira kwechingwa, kukwira kwemafuta, kukwira kwehufu ndizvo zvinhu zvihombe zvisingafanira kutongokwira maprice pese pese. Zvinoafecta zvisingaite upenyu hwedu mararamiro atinoita. Alright, imimi sevagari muno muZimbabwe chii chamungada kuti chiitwe kuti maybe mukati zvinhu zvikadzikiswawo kusvika apa maybe pamwe apa zvinonyatsoita zvakanaka? Tinokumbira kudzikiswa kwefuel zvakanyanya nekudzikiswa kwechikafu chekudya, because ndizvo zvinhu zvinonyanyobata zvinhu zvakawanda, because fuel ndio inokwanisa kufambisa zvinhu zvese. Senge fuel inofanira kutoita kana $US kana haifanira kutodarika padola. Saka fuel yakakwira because zvinhu zvese zvinofamba nemafuta. Pane mafuta anotakurwa netransport, pane sugar inotakurwa netransport. Ezvino sugar 2 kg yamu $3 something, mafuta asvika mu$7. Saka ndodambudziko hombe ratasangana naro. Maschool fees ezvikoro ende wanhu nemarates ari kubva tokuenda kumberi nekuda kwesituation yekukwira kweUS. Takazobvisa maRTGS atinotambira, atinokwanisa kuwana mapayslip edu anozoretwa ne$7 US kukusara usina chinhu chaunacho mukati mepay yako yaunotambira pakukwira kwemwedzi. Saka idambudziko huru ratiwira mukati menyika yedu yeZimbabwe. Takushandira mahara, tikushandira community service, hapana chatiri kuita kana chatiri kuinvesta. School fees hatichatokwanisa kubhadhara, vana vedu hatisakwanisa kuendesa kuchikoro. Ndodambudziko ratakwanisangana naro mukati menyika yedu yeZimbabwe. Alright, maitava. Nhau iri kunyatsoitika ndeyekuti zviri kutiafecta isusu vamwe vachona hatiende kumabasa, tinoshanda from hand to mouth. Saka fuel ikakwira tinoshandira pese pese, kungoti chandawana ichocho ndo chandotengesa kana kushanda nacho. Saka fuel ikakwira, which is vanhu havachafambi, hatichakwanisa kuti vana vedu vaende kuchikoro nenguva. Anoenda kuchikoro unodzingwa, ofuichini wachona handiende kubasa, handisi pakampani. Ndinotraya kuda kuti ndiraramisa mhuri yangu every day every time. Saka ndikatadza kuda ndonosunza kuti ndikwire lift chero chero. Transport yakudhura, unonzi $52. After wotaisa kuti mari yachona eco cash havadi. Andini saka hazvisi kunyanya afecta isusu titegani tisina motikari, but zviri afecta munhu wese ane mota. Fuel yachona iri kukwira after 3-4 weeks inenge yakwira, chingwa chachona chakwira. At least da zvinhu zvedu zvava stable zvekuti tokwanisa kudzivisa kuti kana chikakwirawo zvekunzi lofu rapadola, at least zviri nani. And kune chimwe chemadola for 2, we can afford to do that, kuti tokwanisa kutenga chemadola for 2 chacho. And nekuti ndo zvishoma zvatowana. Saka kwamuri kuti kuri kuita transport $2 ndekupi kwamunogara? Transport $2 kuchitungiza, airport $2, $52. Mazupu hakunei? Mazupu ariko, but inzvimbo dzine vanhu vakawandisa. Sometimes ukadomira paqueue yezupu, unogona wototi wokurumbidza kuti unobata queue kuitira kuti ukwanise kuenda kuyo, but zvinotozoafecta vanhu vanoshanda pamacompanies zvakanyanya, because transport yake kuti aiwane nenguva hakwanise kuiwana. Marates edu kuti uchinje dola kurunzi $400, and
but ukaenda pauyu unonzi iwo dola rako riri pa300 ukati riri pa200 saka wotaisa kuti mari yako yachona uri kutambira imari kuti ukazoraramisa mhuri uri kurenta sometimes anditi uri kubhadhara rent mari yako unotambira inenge iri paaratichi saka kuti uzokwanisa kuti une vhisa ikoko ukwanise kuishandisa kutengera mwana kana kuti hazvibude because inenge yakukudhurira. Alright, meita basi. Asi ko zvimwe zvamungada kuti zvingaitwe imi sevanhu vari kuaffectwa nazvo kuti maybe zvinhu zvikanzwa iso pamwe isu zvinogona kutifambirawo sevagari muno muHarare kana muZimbabwe, especially panhau yefuel yedu iri kukwira everyday. Tozoti nyika dzese fuel iri kukwira, but transport yedu manje ishoma nenyaya yekuti vakabvisa makombi. Hatisisina makombi anditi mazupko aripo but haana kuwanda. Kune vanhu vari maindividuals vane motikari dzavo anochaja price yaanenge ada. Saka at least kana vakati ngavadzore makombi anditi oendeswa maorganizations avakataura achona ese aripo, kwete kuti panoselectwa kunzi one organization ndo ngaiitechi nezvemakombi muHarare. Harare yakakura but maorganizations ese anditi ngaapuwe mukana oshandisa mukana iwowo so that makombi ese odzoka parodi. Kwira kwefuel chingwa nezvimwe zvese kuri kukuaffecta sei? Kukwira kwefuel nechingwa kuri affecta because hatichatochizive kumwe chingwa izvozvo hatichatochizive ende fuel transport iri kunetsa zvisingaiti kuti tikwanisewo kuuya kumabasa kwedu kwatinoshanda zvinhu zviri kutomera. Pachingwa tinogona kumboisawo chingwa paside because kwandimbamubayira manhanga nini, but pafuel apo mahwani pafuel mahwani because transport yekuti tikwanisewo kuenda kudzimba nekudzokawo mutaundi zvakaoma. Kana kukatonzi urwere kumamisha kwedu kwatisi kuzokwanisa kuenda titose pamwe tinogona kuda kusumukawo semhuri kuti hatizokwanise kuenda because fuel yacho iri kudhura. Imi mukoma munoshandawo panapa here? Inini ndinoshandirawo panapa. Alright, tiri kuona mota dziri kuita kakushomeka nekuda kwokukwira kwetransport. Zviri kukuaffecta sei pabasa renyu? Chinoitika kuti motikari dzizoshomeka, fuel iri kudhura, vanhu havasi kuzokwanisa kubhadhara mari inodiwa. Saka kana pane motikari tine mota 3 tinotozoendesa mota 1 totoona kuti zviri nani because motikari ikafa inenge ichida maspace nei. Saka hazviti kuti motikari dzizosenza dzese fuel ichidhura vanhu vasingakwanisi kubhadhara mari because mari yacho chaiyo haisi kubatika. Maita basa ikukoma kukwira kwaita fuel mahwani because patransport mahoro tanzwa nekuti kukwira marori mazuva marori apa kutarisa newedha matunhu akuda kuda unotira tumushikashika twacho zvino zvichinzi ma300 kuenda togara munaTurism but mahwani zvakwira sibaiti masupu acho habatike manheru futi saka mahwani kune munhu wese. Kukwira kwakaita chingwa chingwa wese because pana chingwa manje izvozvo tatochisua tichatotomboziva hatichatomboziva kutombochidya chingwa chahatimahwani sange sisu takutongodya mambaira zvemusika because hatisi kutangika dola vakufanira kutowedzera imwe mari futi kuti wane chingwa. Panyaya yemadrugs hai ndaona munenge muri vechidiki muchana so madrugs acho futi hatichakwanisa kutodira sati ngoma dzakutodhura. No, but pamune muchimwa ngoma imi madziukanganisei dzinototi sange zvamai manje dzinofanira dzezvitoti pameditations kutoti dzizowana kutongwavha because zvamai manje tautongowasira kuti wane kurarama. But alright, iwo ukahasila mari yacho wombo waishandisa kumadrugs unozoita sei? Haishandiswa madrugs. Drugs hangofani tikangoti itime itime yongoti unenge wakutotozva lunch alright. Alright, iri bo isitenje kuti tingabva tatoshandira toti tinge tichida madrugs chei todo kutotengawo chikafu but zvinhu zvacho zviri kudhura apa kudhura aiwambotibatsirawo pakudhura kana kutomboiso inonzi price control
pamwe zvingamboita nani abhozi atanzwa zvanyanya sitoshamba because ndokutotangwa kwezvinhu chinhu chese chinhu chakukwira because vatarisa business rese rinoitwa nefield kuti nditakure nini ndikava ndakavhura katakishop kana kupwa ndogara tinotoda field inota sei mota inondiperekedza saka kukwira kwaita zvinhu izvozvo kukwira kwaita chingwa wese kachingwa ndo isi mageto isi tatojaira kuti tichimuka unogona tohasore $1 ukaita ukapatime wasira $1 unonotenga chingwa manje apa $1 racho hatichatokwana chingwa takutotopa pa$1 saka mawana samafunga kuti chamungada kuitirwa misa wagare muno maHarare vari kuchema kuti zvinhu zvakwira chii chamungada kuitirwa micho kuti munoti maybe vakadai so zvinhu zvinogona kuitira munona masita chinofanira kutongoitwa nyika yese kutongozviona kana iwo vatungamiri vedu nevacho vari kutirita vatozviona kuti apa roda kugadziriswa kukwira kwezvinhu obvious kuisusu vanhu vasingaorit isusu nohasela tinozoita sei yangotaura zvevaneti matakishopu nechi isusu tinoita zvehasela obvious tinitatohama bhondi racho dei zvaibvira vangoita zvokuti rive rinobhalanza kuti titenge chimwe ndezvinhu zvacho zviri kukwira ngazvidzikiswa kana vachikwidza kutipawo reason kuti amai takukwidza kuitira kuti kwatinoshanda kana hasili takukwidzawo hasili tikonya transport wese patransport wese mazupu hakwani mushikashika twacho tunotodhura maiziva saka patransport iyo transport yakatotambwa kudhara ndindiwo pafiyo pacho ziupo togona kutorimirira izvo zvakada kutonokwira kana kuenda unobata kiyo ziupo unogona kungotori number 500 maiziva but mazupu anenge achitouya achidii achitombozama-zama achitakura kudai bati vanhu takaita sei takawanda kuona zvinhu zvikuitika mari yacho haisi kuwanika yeti zvinhu zvingoramba zvichikwira hati muri kuona saka zvinhu zvinoafecta even kubva ari pasi kusvika kuna ari kumusoro hanzvadzi yangu because masalaries haana kukwira but maprice ezvinhu ndo ari kungokwira hati mukuona saka tiringochemawo kuti kana paine zvinhu zvavanokwanisa kungoita kuti zvinhu zvive stable handi muri kuona zvikangopo stable pazvinhu zvekuti tinokwanisa kutenga even chikafu achiita chidhurire unoziva kune dzimwe nyika chinhu chinonyanyodhura stereki chisinganyanyodhura stereki chikafu but munomukuona chikafu ndo chinhu chikunyanyodhura hanzvadzi yangu saka kureva kuti isusu vasina mabasa chaiwoka tinoita kunzi tichanatsoziva kuti tinoita kuita siyana